Zveduwe ini murume wangu akaunza umwe mukadzi aine plani yekuda kuti ndiramwe ndiende. Zvino ini ndakabva ndaramba kuenda. Ndakati ndichibva kubasa, ndakawana atenga mbedha munyowani ne one blanket. Ndasvika pamba kubva kubasa, ndobva anotambira munhukadzi akauya naye, ndakazongoona ave mune imwe room. Misodzi yangu haina kana kubuda kana kawani, yakaramba kubuda. Ndaienda kubasa ndovasiya varipo. Ndadzoka ndaisvika vasingatauri vese. I realized later kuti vanenge vachitaura pa WhatsApp when I'm around. Ndakanyarara ndikasiya zvakadaro. Mukadzi uya akazongoti ega ndava kuenda, uri kundipusisa. Waiti hauchamuda wani, asi watoenda muroom make kunorara naye. Next morning akatora blanket rake akaenda. The bed is still there. I'm still confused. Inganzi imhepo here o murume ari kuzviitisa. Thanks for your help, guys. Ndibatsirewo kuti chii ichi and uye ndingazviendlawo sei. Ndosiya murume uyu here kana kuti ndoramba ndiripo? Ndiri kurwadziwa veduwe. Ndakangozvishingisawo hangu. Imba yangu ndoida, asi hazvireve kuti zvaakandiitira hazvindirwadzi. Ende handizi kuti ndichazomuregerera here kana kuti tichazonge takungogarawo hedu, asi rudo pasisina.